Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kichanga kukuya nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tagira nyaya bulitswa na former Health and Child Care Deputy Minister wa John Mangwiro ava vakatestifya mukoti panyaya ya Mary Chiwenga, ya Mary Mubaiwa pamwe na Vice President Chiwenga. Apa runzi Mary Chiwenga ari kupomerwa mhosva yekuti Achida Kuvauraya Vice President Constantino Chiwenga pavanga vari muhospital ku South Africa. Va John Mangwiro vataura ivo vachiti va Constantino Chiwenga vakaireceive treatment from a veterinary doctor zvinzi Mary Mubaiwa ndiye insista kuti veterinary doctor uyo atreat va Chiwenga. Mure Zimbabwe zviri kunzirisa doctor akaintroducedwa kuna va Mangwiro naMubaiwa anonzi Dr. Bruce Peck ku South Africa, anzi va Mary Chiwenga akava introduce achiti is the best medical practitioner and ndiye aiva family doctor wavo. Saka zviri kunzi pana suspicion akazobuda mushure mekunge Dr. Peck ava engage in intimate behavior na Mary Mubaiwa, zvinova izvo zvakaita kuti vaMangwiro vazoluka into Dr. Peck kwakudiscover kuti vanga vari veterinary doctor, not vanga vari veterinary doctor kwete medical practitioner. Mure Zimbabwe nyaya inoshamisa, nyaya inotyisa yakatestifyiwa mucourt during a court session iyi Mure Zimbabwe. vaMangwiro vakataurawo zvakare vachiti each time Vice President Chiwenga pavaienda ku South Africa kunorapwa na Dr. Peck vaidzoka vaidzoka state yavo yatowedzera. Mure Zimbabwe kutaura kunoko macourts amirira Vice President Constantino Chiwenga kuti vatestify pamusoro penyaya iyi musi wa7 December. Mure Zimbabwe mino munoona sei nyaya iyi yabuditswa? Hatiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti Mary Chiwenga ari kunyeperwa here kana kuti zveshuwa aida kuuraya Vice President Chiwenga. Mure Zimbabwe.